Ini zita rangu ndoitwa Rumbidzai Takawera, ndiri secretary we-environment netourism AAG Affirmative Action Group. Se-Affirmative Action Group tatichibatane nehurumende yedu yemuZimbabwe nevamwe vekudiaspora, maZimbabweans vanenge vari mudiaspora, tikatichibatane tidyare miti munharaunda dzedu, sezvo pane nyaya dzinoitika dze-climate change, kuchinja kuri kuita kunze uko. Takaona zve-cyclone Idai zvakaitika, tinenge tichiona madrought akawanda anoitika. Kakawanda kacho zvinokonzereswa nenyaya ye-climate change uye nekuti tiri kucheka miti dzedu tisingazodyare dzimwe miti. Saka tati se-AAG takuita Go Green, toenda tichinonodyara miti munharaunda dzedu tichibatana nevamwe nemamwe mapato tichiona kuti tobatsirana sei nehurumende yedu kuti tikwanise kusvika kuvision yedu 2030 ye-sustainable development. Saka tati tobatana nemi mese, nemi muri kokumba, tiite izvozvizvi, tichengetedze nyika yedu, tichengetedze environment yedu. Indonzi Ndagwashe Kigai Chingwa, ndiri we-communications and advocacy we-AAG. Saka muzuva ranhasi tatauya tiri ready kuve-Go Green, tichidyara miti nyika yese. Saka panhasi tachiuza kuti tichaita clean up campaign. Tapedza clean up campaign totenga miti, tatenga miti inoidyara, ende miti idyo inozobatsirawo pane zvakawanda. Pamweya wedu watinofema chainochenesa mweya, and again miti iyi tatichidira kuti tikaidyara tinoziva kuti we are working toward vision yamukuru wedu wenyika President E.D. Mnangagwa. Saka tatenga miti 300 yatichange tichifamba tichidyara. Saka now tiri pano paJemtri taita example yekudyara mumwe wachona 1 ipapo. Now tamirira kuti vapedze clean up vari kupinda kuti tidyare miti yachona yese, tichidyara dzimwe nzvimbo dzakawanda dzatichadyara muno muZimbabwe. And clean up campaign taita paPepenis, tikauya tikaita futi panapa nemumastreets. Saka zuva ranhasi ndo zvatangochuza kuita ise-AAG headquarters ne-AAG diaspora, but chirongwa chachiri cheve-AAG diaspora, but isu se-AAG headquarters we urged kuti tivabatsire sezvo vari vekunze kwenyikawo havangazofamba vega munyika yeduwo yatiri muno, ivo sezvo vari vaenzi. Saka tavabatsira kudyara miti 300 yatatenga nekuita clean up campaign munyika yedu. Tazotikanganiswa hedu nezuva nemvura yanaya zuva ranhasi, but takwanisa patakwanisa ipapo tinotenda. Ngatsanangura remuchidimbo kuti AAG inotaura kuti AAG ibandiko riripo pakubatsira vanhu kuti vasimukire mune zvemabhizimusi nekuita zvinhu zvavanoita. Like tinoita zvinhu zvakasiyana siyana zvekuempower mayouth nevanhu vakuru. Like tinoshanda nemabandiko akaita sana Empower Bank iripo pakuti kana wajoina wamunhu we-AAG tinoita facilitator group weloan yako kuti unotanga basa rako, kungave kuchengeta huku kana kuchengeta zvipfuyo kana kutanga bhizimusi rako muchidimbo. Women's Bank yatinobatsirana nayo kupa madzimai meshina yekufusha miriwo, yekuita sei nezvinonzi nezviti zvigayo zvakasiyana siyana kuti vasimudzire